Nyika nyoro. Mukoma KB. Kune murume akaroora mukadzi wake. Ndokubva aita vana 2. Aita vana 2 akaita mudiki. Murume uyu zvazobuda kumashure zvimwe zvandakataura nezuro. Ndichitaura kuti mwanasikana uyu kupfeka hapana paakamuka asina hembe dzisizi kupfeka, anobviswa dzimwe achisara nadzo. Sokuti akaenda akapfeka dress anogona kumuka iye ane hembe dzemukati asi baba vake pavakaroora mukadzi anova ndiwo mai vake. Amai pavakaita vana vaviri ava vakasvika pakufa, asi amai vasati vafa pakapoitika nyaya yakaita kasabuka nokona kuita 7 times nyaya ichienda kwasabuka. Nyaya ikatsikwa kuti iende kwamambo chikonzero ndokwayaida nokuti yake nyaya yakafanana nemakuna mukati. Chii chaita kuti nyaya iende kwasabuka? Pane mwanasikana ainzi pamutemo mwana kuvanhu vaviri ava, asi mwana uyu ainzi ari kutamba nababa ava semurume nemukadzi, asi ivo vachibedza mwana. Paukama ainzi mwana wavo, asi pane mashoko aiti iwo baba ava nemukadzi wavo vari kutamba nemwana wako. Mwana angari mwana wani? Muukama kana kuti mwana wa sisi yemukadzi. Okay. Kana kuti mwana wemukoma wa baba ava. Right. Zvabudya zvakadaro baba yakatosvika mukadzi pekuti ane mameseji nezvaakaona zviri kuratidza kuti zvinombawo zvinhu zvekuti vanhu vanodanana vane zvavari kutoita kandi mameseji ari kutokomenda kuti nezuro paya zvakazofamba so aiwa ndanonoka kusvika kumba aiwa makaita basa makatitsvake kurara pakanaka kuratidza kuti vanhu vandombogara vese. Mukadzi akazviona achitaura nemurume mukadzi, murume ndokubata mukadzi ndobva aposhongura kwachu kurova mukadzi patanga bata chikwadi. Mukadzi haana kufara nazvo, ndokubva amwa mushonga, ndokwamwa poison, ndati achibva afa. Vabereki vemukadzi vakati isusu hatitambudzi mweya womunhu, kana munhu afa takuenda kunoviga, kana une zvawakaita pamwana wedu achadzoka ega. Hatisori chinetsa munhu. Mukadzi achibaviga mwana anga ari mudiki ndokubva asara. Kwakabva kwasara mwana mukomana ndiye anga ari mudiki, mwana musikana ndiye anga ari mukuru. Anove musikana ane 14 years manje. So musikana ndiye akasara ari pamba pababa. Uyu mudiki uyu akatorwa nehama dzemukadzi. Vaningine vemukadzi akanzi achiri mudiki anoda amai vari padhuze. Baba vabva vakasara vanoita 2 years ndokubva varoora mumukadzi. Iko zvino tapinda mu2 years. Right? Tapinda kudaro mukoma KB. Ndo pari kuonekwa mwana uyu achichema ari kumakuva. Pese paanomuka kusiku wakamutsvaga mumba anooneka akagara paguva ramai vake. Dzimwe dzenguva akapfeka, dzimwe dzevasina kupfeka, dzimwe dzenguva akatodhinja shamu dzekurohwa. Chii chiri kuitika? Vazama kutsvaka asi kuoneka. Asi mwana uyu aibvunzwa asanga asingatauri, wauya sei pano, kwawakadhinga shamu, kwakurova ndiani, kwahembe dziri pasaidhi akubvisa hembe ndiani, haana chaitaura. Shatata. Tikutukane. Saka ndiite se. Sudzurai. Icho kwade mukoma KB pato nemuri yeZimbabwe. Zvadaro ndopa vakazofamba vari mukati mekufamba mukoma KB. Nezuro ndeve kugokwe. Vari mukati mekufana kuti bhosho. Tapindira mukati meguta reHarare. Asi vana kupinda nezuro. Nezuro ndipo vakazondizisa kuti tiri kuHarare. Asi nyaya ndakandana nemadhays ndinayo. Kupinda kwadzo kwakuchineta chikonzero nyaya dzinenge dzakawanda. Nezuro ndipo vakazonifanira kuti aiwa tiriko mukati meguta reHarare. Asi pane kwatakambotenderera, asi nezuro pane kwavakazoenda Waterfalls. Right? Kunove ndoko ndazokwanisa kusangana nababa vacho nhasi vakundudza mukoma KB. Zvikanzi bhosho ndanga ndichitendera ndaisaziva kuti chii chiri kuitika. Nhasi ndazoziva zviri kuitika. Munhu ari kushungurudza nekunetsa mwana wangu, mudzimai wangu anova ndiwo amai vake vakafa. Ko mudzimai ari kunetsa mwana kuti zvadini? Inzwai baba pati. Zvikanzi murume kuti ndife ndiwo wakakonzeresa. Handisati ndakunataka kushanda newe kuti wakandikonzeresa kufa. Ndokubvosera nemwana wangu. Wautora mukadzi wandaikuudza iwe kuti mukadzi uyu uri kudanana naye uchiramba. Nhasi uno ndiye wakatora. Veukama futi vakanyarara bhadharuzo ronde makuna. Wane 2 years uchigara nemunhu. Saka ini nechangu ndiri kuda ndechekuti handidi kunetsana newe. Iwe une mukadzi wekugara nemukadzi wako, but mwana wangu ngabvi ipapo.
zviri nani aende kuhama dzako kana kuenda kuhama dzangu pakuti agare newe. Saka ipapo mwana wangu ndiri kutomubvisa mwana wangu. Kubvisa kwandiri kuita mwana wangu ipapo ndoko akazoudzwa nezviri kuti bvunzai mwana wenyu kuti paanenge achichema ndiani wari kuona. Nezuro ndo pakazobuda pachena kuti wandinenge ndichiona inini ndi mama. Saka amai vacho vakafa ndiwo here vari kubvisa mwana mumba vachimuendesa kumakuva? Ndiwo vari kubvisa mwana vachimuendesa kumakuva. Ko maronda kana kuti zviratidzo zvokuti mwana kuti vazobuda pachena kutoudzwa kunzi kurova kwandiri kuita mwana ari kubvisa mwana pamba. Mwana pachake aitofanira kutobudepo pachitiza zvokuti maisa kutomuona achienda akaenda nenyika zvachose. Asi maita basa makatokasira kutonzwisa. Asi nyaya iripo panapa ndiye kuti takuda kukubatsirai kutizo hongu kunyange makakanisira mukadzi wenyu pakufa kwake, kunyange musina kukanganisa mukadzi wenyu pakufa kwake, asi mweya wemufi hautenderwi kuti uuye pamunhu mupenyu. Ndozvavari kurisana. Ndozvosatiziva kuti kwavakaenda kunobatsirwa zvapapi. Mabvunza here baba ava? Yes. Vane mudzimai akafa achikomita suicide. Yes. Mushure mekunge pabuda mashoko ekuti vari kudanana nehama yavo. Kuti munhu wavakaroora akapa kuti mudzimai wavo azviuraye. Vane ukama hupi? Kwanzi paukama hwedu ndinomuedza mwana, but ndanga ndichitora sekuti ukama hacho unenge uri parefu mbijana. Ina handizivi kuti ukada ukama muri yeZimbabwe kana pambonzi pane ukama unozonzi uri parefu mbijana. Ukama yakasiyana sei kuti kana achinzi mwana anogona kunzi mwana zvake asari kure mbijana ndi mwana mbijana ndizvo here, kana kuti kana achinzi mwana kana achinzi muzukuru kana achinzi mukwasha ukama unokushedzerwa kuti padhuze kana kuti kure. So muchitaura nababa ava sezvo vanzwa zviri kukonzera kuti mwana awanikwa ari pamusoro peguva, zviri kukonzera kuti mwana amuke asina kupfeka dzimwe nguva pamwe chete kane kurohwa, amai vacho havasi kuda kuti mwana agare nababa ava. Ichokwadi. Vari kuti kudini? Vari kuti inyaya kana kuri kuti ndizvo nekuti nyaya iyi kumba kwangu ndoiziva asi hapana pana kana ndaibata. Chachikwadi ende mwana patamubvunza ataura kuti ari kumurwisa ende ari kumutora achisa kumakuva ndaamai vake. Ende amai vake vatosiya vatomutaura kuti paugere ipapo hauna kodzero kugara naamai vari kugara navo ivavo, nokuti ndovakonzera kuti ndiite sei ndife. But ari kuudzwa mwana ndiye ari kushungurudzwa. Wacho akatora mukadzi wacho anochengeta mwana haasi kuudzwa. Baba vari kutozotambura mushure mekuti sei mwana wangu achienda kumakuva asi vasuza tiri kumunhwadza chii. So mwana azotaura kuti ndaamai. So baba vari kuti izvo handizivi ndiri pakati, ndamirire kunzwa kuti vanondibatsira vachandibatsira sei. Ivo vari kubatsira baba avo vari kuti kudini zvinopera here? Vari kuti iwo pachangu inini nyaya iripo ndiye kuti baba hongu vanogona vakatadza kana kuti havana kutadza, kunyange vakatadza kunyange vasina kutadza, asi chatisingatendere ndekuti mweya wemunhu akafa uye pamunhu mupenyu ndozvotirikuda kubvisa chete. Asi baba Isabel, pane mashoko kaabuda apa emudzimai akafa uyu ari kushedzera kuti handisati ndatanga kudhila newe. Nyaya yake sitatangwa iyi nyaya yemwana iyi. Yes. Baba vasati Rekti mbonzi kwa wadi waterere kuti wanoti kudini 0713-938-538 0713-938-538 Kanyemba na bosho itai hunu matsudzuro acho amuri kuita amusi kuziva kuti tiri pabasa here. Ndinonze house jamu ndiri kuna kuota force. Baba Isabel ingobatanidzai kachimwe tobva taita se tobva tazoverenga messages kawani. Dzura dziri kuitika matima namaisa nyika idu. Rega ndireve mhuri yeZimbabwe ndichiti namba yangu ndinoziziva kuti munayo. Namba yangu yefoni mhuri yeZimbabwe kubva 10 kusvika na 12. Musafona panhamba iyoyo, haina anodavira. Zvimwe zvebasa zvinenge zvitori futi imomo. Saka musafona padaidziro neni. Musifona haisi kushanda ende haina anodavira. Saka ndinovimba kuti mainzwisisa musafona pairi namba iyo. Mhuri yeZimbabwe ndine nyaya yandinayo. Nyaya yandinayo panapa iri pamvuri. Pane mwanakomadzi akaonekwa achishinwa nembwa. Aonekwa achishinwa nembwa nevamwe mai. Mai ipo vakaona zvinhu izvi vakaenda kunotaura. Vaenda kunotaura nyaya ichibva isvika kuvanhu, ichibva isvika kumapurisa kusanganisira nemuridzi wembwa. Okay. Yaendeswa kumapurisa. Mukomana uyu akauya kuzotorwa nemapurisa ndokubva aenda kumapurisa. Aenda kumapurisa achibva azodzoka zvakare izvezvi ari munharaunda ndoma ari kufamba ndoma ari kugara ari kupesana nevanhu kureva kuti mapurisa ndivo vanoziva kuti weight ma-kgs enhau kana yaripotwa vakamboenda newe vakadzoka newe vakaendesa kukoti ukaenda kupi, ndokuti kana makuona vanhu imimi hamuna zvamakanoziva munoziva. Mapurisa nekoti ndo vanoziva kuti vazoona munhu achifamba.
kuti chii chaitika. Vanhu vari kumvurwi vari kuti ndo vane nyaya. Nditaure. Taurai. Nditsudzure. Tsudzurai. Kwanzi nevanhu vekumvurwi tave nekubatikana. Hatichanzwisisi. Hatisi kugutsikana. Kuti munhu anotora imbwa chipfuwo achiita bonde naye semurume nemukadzi zobatwa woenda kumapurisa wodzoka. Hatichaziti kana akakwanisa kutora chipfuwo kuchiita mudzimai ari kusangana nevana vedu mulokesheni, ari kusangana nevana vedu muvhileji. Munhu uyu zvinopera mushere hatichamuvimbi. Tinokwanisa kugara here nemunhu akadaro. Kozve 2 days izvi atodzoka asi mhosva iripo ndizvo here. Ndosaka ndichiti rimwe basa hatisi redu, rine varidzi ndo vanoziva kuti zvofamba sei. Asi kwesini make ndiye kuti munhu achiri munhu akanaka here munzvimbo mune vamwe kana achikwanisa kubata mhuka kuita mudzimai. Iye hana mukadzi, right? Ko imbwa iyoyo yoregerwa iri chirarama nedzimwe. Ndokwanaya Dr. Madeke Nende. Ndiko kwandirika. Baba Rasea. Chief Inspector Benete. Akusiwa varere. Ndiko. Musure mekunge murume uyu abatwa achisina nembwa. Nyaya yake ndisika kumapurisa. Murume akatombotorwa. Akazodzoka. So vanhu vekumvurwi ndiwo vari kunyunyuta kuti type iyoyi. Type yacho. Zviri safe here kunharaunda kana achibata imbwa kuvana vedu. Tinoziva kuti pane vanoziva kanezvemutemo makasununguka kuti vhura pfungwa kuonesana nemhuri yeZimbabwe kuti nyaya dzakadai dzinofambiswa sei. 0713 938 538 0713 938 538. Ndiri kudzoka tichiverenga mamessages enyu. Regaika tirangarire basa rakabatwa negamba renyika. Keneo retired comrade Kenny Ridzai Mabuya avo vakatisiya kamusi wa 22 vakapiwa ruremekedzo rwegamba. Zuva rekuvigwa kwavo richaziviswa nekufamba kwenguva. Akura sei mukomana? Akura sei? Sorry? Akura sei? Ainzi 17 years. Mina ndibate manyoso.